Tritse social media mandinoswera tiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi taita dzekufambira nyaya dzachona tikabva taenda kuEpworth. Tiri kuEpworth scientific crew yatingoti handei kuEpworth timbonoona pool kana kuti dhamu iro riri overspill handiti so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe nekufollowa our Facebook page, subscribe and follow or like wotena on notification bell kuitira kuti whenever we upload a video you will be notified. So nhasi tida kugamuchirai kwese kwamuri tiri kuEpworth kuguta guru reHarare. So nhasi tatirega timbonoona, hatoda kungotingoona chete pa dhamu riri panapa, but dhamu riri panapa zukuru rine ngozi handiti nekuti kakawanda vanhu vanokomita suicide kana kuti vanozviwidzira vozviuraya mukati medhamu iri nekuda kwezvakasiyana siyana. Asika vanhu havamire kupinda kunyange makafira vanhu vakawanda tatosvika pandiro nevechidiki vamwe vari kutojambiramo vachitoswima imomo handiti mozvati ndatozodiscover kuti zvoni Zimbabwean Got Talent handiti maZimbabweans vane matarenda but chavasina iplatform chete yekuti vange vari vanodi vange vari vanoratidza matarenda avo. So vamwe vechidiki vari kutojambira mumvura. Uyai muzvionere mumvura. Just imagine kuti kubva panapa indiri kutotya kana kutoenda paedge handiti paedge, but vechidiki vari kujambira mukati umu. Vajambira mukati umomo voswima kunosvika vabuda. Pekuti pekubudira pachona nemomo ritoona kuti panenge pasitorina but vari kutobuda handiti so amena kuti munozviona sei vazukuru nenyaya yedhamu riri panapa. Makafira vanhu vakawanda but hazvimise vechidiki kunge vari vanotambira mudhamu rimwe chete ende kutotaura kunoku vari toripo kuti vange vari vanojambira imomo handiti so uyai muzvionere handiti kwandiri kuona uri kudhigidha mukati umo hausi kutya here nechama zvinzi watojaira kupembera tika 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 kupembera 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 tika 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 ruregerero ninokumbira oishinakapoya pakawanda ndakashora zita renyuguru shadzenyuru ninokumbira oishinakapoya pakawanda ndakashora zita renyuguru ruregerero ninokumbira oishinakapoya pakawanda ndakashora zita renyuguru. Post tiri kutoona kutoti vakomana vari panapa vese vari kutoti munhu anenge achida kuvaona vachijambira mukati anobhadhara. So iwe unotiwo kudii naishero zvakaoma alright. vanoda kubatsirawo vana vanogona kusvima ngavawanikwe vachiendawo kumwe varege kujambira mumvura handiti was zviri dangerous. Zviri very dangerous. NeNgozi handiti ndo zviri kuitika vazukuru, ndo zviri kunoku kuti vana vari kujamba mumvura umu indori source of tinoti generator source of income handiti ana boys vese vamuri kuona ndo zvavanenge vakatomirira kutoti ukatongouya vanobva vatoti kana mune kamari kamuinako tibhadharei and then topinda. Amen. Ndo zvakamira zvakaitawo kune dzimwe nzvimbo but pari dangerous panapa ende pakafira vanhu vakawanda. Ndo chatangoti uye uzokuratidzai kunoku from Ango Saint naShero neScientific Crew tichiti much love.